tambire zvekare pano pahatirari 263 pano patichange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana ngo chiri munyowaniri first time yakuti tibata muzuva ranhasi, chandinokukumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell kuitira kuti iwewe usisarire pama updates atinodzuka nawo munguva inotera. Nyaya ndiyo nezveyo muzuva ranhasi inyaya inorwadza zvikuru. Ndinokumbura unyora mucomment section kuti rest in peace RIP mucomment section. Kune uyo mwana anga ne1 year atisiya watasina tarisiro izvi kuti mwana uyu achafa achiurayiwa nebrother yake. Zviri kunzi nyaya yakamira so, nyaya yetika kwa mtoko. Mwana ane 11 years ari kunzi iye arova munin'ina wake panhova nesimbi akafira ipapo. Munin'ina wake ane 1 year abva afira ipapo. Ndinokumbura mutezvo vamufunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Mweya iri kupinda vana veZimbabwe, mweya yakaita sei iri idhimoni nekuti mwana angangotora simbi from Norway orova mumwe wake panhova achibva afira ipapo. Mapurisa ari kuita investigation ekuda kuona kuti ichokwadi here chiri kutaurika chekuti mwana uyu ane 11 years ndiye auraya mwana ane 1 year, kuti zvaitwawo nemunhu mukuru akaponda mwana akapomera mwana uyu kuti ndiye auraya mwana uyu. Chiko rest in peace kune mwana uyu aurayiwa zuva ramurugare.